akakudyidzana nestroke but kuti tinge tichizonyatsoziva mutsauko uri pakati pehemiplegia nestroke iyo mukoma Richard maybe zvakanakawo mukatiudza masigns and symptoms edambudziko iroro kazhinji tinoratidza kuti waita zvine chokuita nehemiplegia inyaya yeweakness kana kuta sort of paralyzed side rimwe chete pozoitawo zvakare kuti unogona kuita yatingati numbness unogona kuita chiveve kana kuti yatingati tingling sensation kuita kakunyerekedza kanenge kachiita zvakare unogona kutosangana nepain asi pain iyoyo ichingobata side rimwe chete kureva kuti inogona kungobata left hand yobva yabata futi negumbo rekuleft saka izvozvo zvinogona kunongedzera kuti paitika izvi zvatiri kutaura nezvazvo yatinokuti hemiplegia kana kungoitawo fatigue tirongorava kungonzwa miri ichineta iye yatingangoti body weakness ndezvimwe zvinogonawo zvakare kunongedzera kwozoita yatinoti loss of coordination pakutsanangura kwandaita ndati mamuscles edu ane achishanda pamwe chete nebrain kureva kuti kana uri kuda kudya kutobata musuwa wesadza hazvisi zvigunwe chete zviri kungobata asi kuti patokutoshanda brain saka kana pasisina that coordination zvinoreva zvekuti unenge usiri kugona kungave kusumudza kana kanhu kaduku duku izvozvo zvinogona kureva kuti paitika iyo yatiri kuti hemiplegia saka tingangoti zvizhinji zvinenge zvakangorerekera divi rimwe chete kana kuti side rimwe chete ukanzwa riri gumbo rapera simba kana kuti ruoko rwangopera simba asi zviri zvedivi rimwe chete ndo dambudziko ratiri kutaura nezvaro ratiri kuti hemiplegia 0719100404 ndopaunogonawo kakutitumira mubvunzo wako maringewo ka nedambudziko ratiri kutaura nezvaro kadambudziko rinonzi roka hemiplegia mustudio andina mukoma Richard Mutingwe nde vanhu vakaenda nachiro papeke specialist kureva kuti matambudziko ose atinotsanangura kana kuti kudiscasa epanapa vanozotibatsirawo zvakare nekutipawo kamasolutions ari natural bati pane here zvatingati zvinokonzera dambudziko iroro uyezvo zvakare mamwe mararamiro kana kuti maitiro atingaite angawedzerawo karisk yatingati marisk factors aya kazhinji zvinokonzeresa dambudziko iroro zvine chokuita nebrain kana kuti nepfungwa munoona paya zvichida waita injury pabrain ingave injury even paspine izvozvo zvinogona kukonzeresa kuti pange pachizoita zvatiri kutaura nezvazvo dambudziko rehemiplegia kwozoita zvirwere zvakafanana nana stroke munoona kuti stroke ichiaffecta kana tichiti munhu aita stroke hazvireva kuti mutezo wakafanana neruoko kana kuti gumbo ndo zvastroke asi kuti tinetotaura part yebrain inenge yastroke nokudaro stroke inogonawo zvakare kuti inge ichikonzeresa dambudziko iroro ratiri kuti hemiplegia poita mainfections anogona kuitika angave mainfections anoitika paspine kana kuti mainfections anoitika mubrain izvozvo zvinogonawo zvakare kuti zvinge zvichikonzeresa dambudziko ratiri kutaura nezvaro vamwe vanogona kuita yatingati mabrain tumor munogona kuita katuma mubrain kabundo kanongoita mubrain kopedzisira zvinokakonzeresa zvakawanda kusanganisira neloss of balance yaunogona kutove nayo kusanganisirawo zvakare nekuti divi rimwe chete kana kuti side rimwe chete harisisina simba saka tumatumors itozvo tunogona kukonzeresa zvakafanana nehemiplegia kana kuti zvichida waita cyst tirongotaura kapocket kefluid kanenge kangoitika cyst inogona kungoitika chero pane mutezo kana kuti organ inogona kuitika paliver inogona kuitika pamakidneys inogona kuitika pamaovaries zvakare inogonawo kuitika pabrain kana ichinge yaitika pabrain inogonawo zvakare kukonzeresa dambudziko ratiri kutaura nezvaro pozoita vamwe vanogona kutongozvarwa vaine dambudziko matambudziko yatingati macongenital conditions zvakafanana neinonzi cerebral palsy munoona kuti zvinogona kuita kuti side rimwe chete resiri kunyatsoita zvakanaka zvichida harina simba zvichida pakutofamba kwacho unenge uchitoita zvokudhonza kana kuti kuzuva gumbo noda kuti rinenge risina simba kana kuti balance kusanganisirawo zvakare neside rimwe chetero ruoko runenge richishaya simba saka maconditions akafanana neiwayo kuti wazvarwa uinayo zvinogona kukonzeresa zvine chokuita nedambudziko ratiri kutaura nezvaro iroro pane yatingati marisk factors munoona kuti zvirwere zvinobata manevhi ndopamuenzaniso wechirwere chediabetes chinowanzokukanganisa manevhi izvozvo zvinogonawo zvakare kuti zvinge zvichikonzeresa dambudziko rehemiplegia munoona kuti unogona kuita yatingati diabetic neuropathy yekuti manevhi ako akanganiswa kana kuti zvirwere zvakafanana nezvinana hypertension zvinana bp zvakafananawo kunyange necholesterol zvese zvatiri kutaura izvi tingati malifestyle conditions chikonzero chekuti hapana munhu anozvarwa aine bp kana shuga kana kuti cholesterol saka malifestyle conditions iwayo zvakare ndo mamwe marisk factors anogona kutongokonzeresa kana uine family history yestroke zvichida kumhuri kune vakawanda vari kungosangana nedambudziko restroke
kana kuti wozvida kumhuri kune vakawanda vari kusangana nedambudziko rinechokuita neyatingati mabrain diseases zvirwere zvinechokuita nepfungwa izvozvo zvinogona kutongokisa pariski kana kuti panjodzi yekuti ungochisangana nedambudziko rehemiplegia kana kuti zvichida une nhoroondo yekuti wakamboita tsaona ingave tsaona yakazokonzeresa kuti ungochiita brain injury kana kuti kukuvara musoro izvozvo zvinogonawo zvakare kukonzeresa munoona kuti pane zvirwere ayatingati maautoimmune disorders zvirwere zvekuti immune system yako ndo yakurwisana nemacells ako zvinogonawo zvakare kuita kuti ungochiita dambudziko rehemiplegia. Mukoma tichati ndikuona pane vari kutichaira but unfortunately yakata tisatakwanisa kuwana mukana wekuitora. Pane vari kubvunza, ndibvunzirewo mukoma Richard kuti my thumb has been twitching zviya zvekuti chinovhuma vhuma chega ene zuro chaive chekuleft nhasi my right hand thumb has been twitching all day. Zvingave here zvine chekuita nehemiplegia? Zvinogona kusave zvine chekuita nehemiplegia nekuti kutsanangura kwataita tati hemiplegia zvine zvichiitika riri side rimwe chete zvisiri kuchinjana kuti zvanhasi zvaitika kuleft mangwana zvaitika kuright. Zvinogona kukonzeresa twitching ingave yezvigunwe kana kuti twitching yemamasosi zvakawanda angave madeficiencies emaminerals chaiwo anogona kukonzeresa matwitching emamasosi. Saka zvinei zvakangonaka kuti dambudziko iroro rekutwisha rikainge raenderera mberi potsvagwa kuona kuti chii chingangodai chichikonzeresa. Capital Radio masora sei? Aiwa taswera makasununga kubvunza mbvunzo wenyu. Tinotenda chaizvo moteerera paredio mukoma Richard vanogona kukubatsirai mavanzwa vari kuti hanzi gumbo rangu rinorwadza zvakanyanya vakutorerama nemapain killers pane zvavanogonawo here kuita kuti pain iyoyo pamwe chete nekuti gumbo iroro ringe richiperformawo zviri nani? Kutsanangura kwamuri kuita zvinogona kureva kuti zvichida idambudziko riya rekuti manevs iyatingati sciatic nerve sekutaura kwamaita kuti gumbo rese kubvira parinotangira kumusoro kwarinotangira zvakakosha kuti munge muchitsvaga kuona kuti harisiri here dambudziko resciatic nerve. Chikonzero ndechekuti hongu mapain killers angagona kunyaradza pain zvenguva iyoyo asi zvisiri kunyatsogadzirisa zviri kukonzeresa dambudziko. Nekudaro mukaona gumbo rarwadza kwenguva yakati rebei uye zvakare richirwadza zviya zvekuti riri kukushayisai hope kureva kuti pane chinhu chikuru chekuda kuti chinge chichionekwa chinge chichigadziriswa. Asi chekutangisisa tsvagai pane mudzi wedambudziko zvichida paspine penyu palower back hapana kugara zvakanaka madiski zvichida pane manevs akatsimbirirwa izvozvo zvinogona kuita kuti mukange maziva muonekwa kuti mungabatsirika sei. Kumarisha takatarisa dambudziko iro rehemiplegia iri semunhu ndinofanira kuendera ndiri concerned kana zvasvika papi? Mukaona zvatosangana nekuti side rimwe chete iroro rashaya simba kuzoita dambudziko rokuti kutaura kwakutonetsa yatingati difficulty speaking zvinogona kureva kuti zvichida zvakuda kuti ungochitsvaga rubatsiro kana kuti wakutoita yatingati maseizures maconvulsions kusanganisirawo zvakare nemusoro yatingati severe headache zvichida musoro wakunyanya kurwadza zvakanyanyisisa zvinogona kureva kuti zvichida chinhu chihombe kana kuti chinhu chikuru chiri kukonzeresa izvozvo. Saka uchinge wasangana nedambudziko rehemiplegia rozobatanidza masigns and symptoms nekuti kutaura kwakunetsa kusanganisirawo zvakare nechirere chakungogara chiripo kusanganisira nemarwadzo side iroro nemusoro uri kunyanya kutemesesa nekushaya balance yatingati loss of balance kana kuti wakutoita maseizures kana kuti maconvulsions zvinoreva zvekuti wakufanira kuti ungochikurumidza watsvaga rubatsiro. Tomboti rubatsiro rwanonoka kana kuti munhu angoverengera pane macomplications here anogona kunyuka? Macomplications anogona kuwepo ndeyekuti unogona kuita yatingati permanent brain damage sekutaura kwandaita pane zvakawanda zvinogona kukonzeresa kuti ungochisangana nehemiplegia zvichida ituma yaitika pabrain nekudaro kunonoka kwako kwaunenge waita kunogona kukonzeresa permanent brain damage. Zvakare kunogona zvokukonzeresa yatingati chronic pain kureva kuti marwadzo acho anenge asisiri kupera marwadzo acho anenge akuvepo kwenguva yakati rebei
vamwe vanogona kuita yatingati limited mobility, kureva kuti kutofamba chaiko kunenge kwakutonetsa, kutotakura zvinhu chaiko kunenge kwakutonetsa nemamwe macomplications anovepo zvakare, kusanganisirawo zvakare munoona kuti neutano hwepfungwa unogona kuzosangana nezvakafananawo nedepression neanxiety, nekuda kuti unenge usiri kunyatsonzwisisa kuti chii chinokonzeresa kuti peni yandiinayo irigare iripo, kana kuti chii chirikukonzeresa kuti side rangu rimwe chete iroro rongogara risina simba, unenge wangogara wakangoshushikana nguva dzese zvichida kungoramba uchingofunga kuti zvichida ndauda kustroker. Saka izvozvo zvinogona kukonzeresa zvakafanana nedepression, zvakafanana neanxiety ndezvimwewo zvakare zvinogona kunge ari macomplications ekuti zvichida dambudziko harina kugadziriswa nenguva. Patiri papo pane here zvinogona kuitwa kuti zvichida vateereri pamwe chetewo nevanhu vanenge isusu tingadzivirira sei dambudziko rehemiplegia? Nechikonzero chekuti dambudziko rehemiplegia tataura kuti rine zvakawanda zvine zvichirikonzeresa zvinogona kunetsa kunongedzera kuti tingaridzivirira nenzira yakati yakati. Asi munoona kuti kana uine maconditions ayandataura nechiti lifestyle conditions, zvinova zvinana high blood pressure, zvinana diabetes, zvinana high cholesterol, zvine zvakangonaka kuti tigare takamaneja maconditions iwayo. Unodawo kuti dambudziko rehemiplegia hachisi chirwere, asi kuti inogona kunge itori sign and symptom kana kuti complication yezvirwere izvozvo zvinenge zvachengetwa kwenguva yakareba tingati malifestyle conditions. Zvakare pane mamwe mahabits atinogara tichingotaura nguva dzese, kune vaya vanonwa kuti vange vachinwa zvine mumwero, kune vaya vanopotawo fodya vange vachipotawo zvine mumwero, nekudawo kuti ndemamwe marisk factors kana kuti ndezvimwe zvinogona kuzopisa panjodzi ine chokuita nedambudziko rehemiplegia. Zvakangonakawo zvakare kuti tinge tichiexercisa, asi kuti nhasi handisi kutaura zvekuexercisa nyama chete, tirikutaura maexercises akangonangana nebrain. Pane maexercises anotoitwa kutaura kuti brain rako rigare rakasimba, rigare rakagwinya. Izvozvo zvinobatsirawo zvakare kuti zvigare zvichizodzivirira matambudziko anechokuita nehemiplegia. Mukoma richadhumwe, munhu angada kuziva kuti mamwe maexercises atinogona kuita kuti ndangariro dzedu dzigare dzakanyatsoti kwesere ande happy? Zvinhu zviri simbo zvatinogona kungoita ndopamenza sekuti unogona kungoverenga newspaper riri upside down, zvinobatsira kuexercisa brain, kana kuti unogona kungokwesha mazino ako uchishandisa toothbrush asi wakabata neruoko rwuya rwatingati rusiri dominant. Tinovati vanhu vazhinji tiri right handed, saka kana uri right handed womboshandisawo left hand, kana uri left handed wombokweshawo mazino wakabata neruoko rweright. Izvozvo zvinobatsira kuexercisa brain. Aiwa ndizvozvo. Pakuexercisa brain pane vari kuti hanzi kutambawo zvinana tsoro nana chese zvirimo here mukategori yekuexercisa brain? Ndizvozvo, zvinana tsoro, zvinana chese, mapuzzles, zvese izvozvo zvinobatsira kuexercisa brain. Ndofunga wazvinzwa wakamudikani kuti idzo pfungwa dzinotodawo zvakare maexercise senge zvakangoitawo zvakare mamuscles edu. Nokudaro hanzi unokwanisa kutora bhuku kana kutorawo newspaper woriverenga upside down, unokwanisawo zvakare kukweshawo kamazino uchishandisawo zvakare the weaker hand. Kana uri munhu wekutika right hand ndo dominant, woshandisawo ruboshwe and vice versa. Zvose izvozvo tinenge tichiita sei tichiexercisa brain dzedu, zvinotibatsira kurwisawo zvakare mamwe matambudziko anenge ana hemiplegia. Mukoma Richard, vanoda kukubatai vanokubatai sei? Munogona kundibata pa 0772119912, 0772119912. Aiwa, tinotenda chaizvo nekuti wanera nguva kwamunongoita kamusi wechipiri wega wega pano pachirongwa chato the check up. Ndi Richard Mutingwende vananga ndichikurukura kanaye kanova e naturopathic specialist. Hanzi ko mujolo unokonzeresawo here hemiplegia? Totanzania ina zvinozvizera. Kuti sirelevi. Mafakati.